Maititi vapindura Bruno mushure mekunge avanyorera a heartfelt apology. Asi Ketinati aiwaka iwewe haungatombodzokeri kunoti sorry mama, iwewe ziva kuti kana wangouya kwandiri ndikakubatsira nebhitanesi yako watoita dhiri naSatani. Ivo maishushu vate vanomira naShumba chete, ndiye wavari loyal kwaari. Imigani zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarira nyaya dzevanhu maconfession enyu, musakangamwe ku the confession lounge tinenge tiri kuzvakare tichitaurirana tunyaya. Link ndicharipina mucomment section. Tinenge takakumirira ikoko. Imikani zvinhu zvacho. Alright guys, regai tidzokere panyaya yedu. So Bruno wamukira kuseni ndokunyora akati, dear mom, we have been through a lot together, through both the good and the bad times. You have believed in me and my vision through it all. I know I said things I should not have said out of anger. I regret many of the things I said. Things should have happened in a much better way. I have loved you as my mom for many years, and I still appreciate and respect you. Pane pamakandiraira nepamakandidzora pakawandisa, zvinove zvakazondipa simba rekuti ndikuti amai kana ndakakutarisai. Please allow me to take this moment to say I am sorry for all the words spoken and for everything that happened. I sincerely apologize. Pakapotseka amai vangu. May you please forgive me. So ndo mashoko abva kuna Bruno akati vedwe ndiregererewo, things should have turned out in a better way. Chero dena aida kucomplaina kana kuti dena aifila kuti mari yakakweretwa vari kuChina yakawandisa, aifanira kuzviita nenzira yakanaka, ari kuregreta. Ko life ailaifika kana maititi vasipo. Ivo maititi vapindura zvavo, but it was not a direct letter yakanzi dear Bruno. Vangonyora ivo ende vanogona kunanganisa munobva mangonzwa kuri kuenda nyaya. Ati ivo, I'm not a perfect person in this world. Nditori nevandinokanganisira. Asi ukandiona ndichitaura munhu anenge ane zvahandiitira. Kashoma kungotaura vanhu vasina kunditadzira. Asizve kune vanotozviziva kuti ndine zvandinogona, votora advantage, vondishandisa vondisiya. Kundisiya hakuna kuipa, asi kuzondipisa ndokunozorwadza. Ndiri munhuwo anotorwadziwa, anotobatikana. Ndongoda kutenda Mwari kuti pane vasinganinzwisise, panewo vanondinzwisisa. Anova murume wangu akandistada, akaziva kuti ukaona ndopenga pane zvandaitwa. Ndichitendawo vana vangu vanonzwisisa mai vavo, uyezve mafanza angu anondinzwisisa. Yakapfuura nguva yekuda vanhu, kubetsera kana kuenda pedo. Ndava mangwana unomuka uri muipi. After zvese zvandakasangana nazvo muupenyu, whether ndini ndakatadza okutadzirwa, ndakazviudza kuti mhuri yangu ndo yandichavimba nayo naMwari oga, ndichiti haleluya. So ndo mashoko amaititi vati ivo kudzokera kumashure. Kana hazvichaiti. Murume wavo abva angomanya pacomment section akati it is well. Imikani love hamusi kuiunderstand imi. Kana zvazosvika munhu wako chaiye uya anonzi kwai when the time is right, either Lord will make it happen. Wazviwanira shumba wako kudai, zvese zvine zvafamba zvakanaka achimira newe through thick and thin. Expired friendship is not beef zvakare. We can forgive, but tsikanditsikewo haizobude zvachose. He now sees your house is nearing completion, so now he thinks if I befriend her and give her to Masofa, she will forgive me. Then he looks like a good boy again. What he did mkomana uyu is unforgettable. Forgiving doesn't mean accepting back. My titi, once bitten twice shy. He publicly humiliated you. Na sese, let him be gone. Ndo mashoko eket family vari kuti aiwa kana kuti adzoke mu life make family. Zvinorwadza moyo, but that's part of life. Sometimes we go through experiences that teach us to be more careful with who we trust and how much we give. The important thing is to keep your heart right, stay close to your family, and put everything mumaoko aJehovha. In short, tirikuti forgiving is not easy. It takes time, but inoitirwa iwewe nyakukanganisirwa kuitira kuti
kuma-events uko kana mulife muchizosangana mozodini mozokwanisa kungomoresana, because zvimwe zvacho mukaramba makasungirana chigombo hazvifambi zvakanaka. Pane vamwewo vari kumira naBruno vakati ndokugona, life yatinorarama hatina kumwe kwatakamboirarama. We are making mistakes in real time and realizing it is the greatest miracle to ever happen to you. Wagona ukakumbira ruregerero, toziva hedu kuti zvinogona kuva zviri zvebasa, but finally you did well. Nekuti pamwe pacho guys munenge makabva kure muri mese. Vamwe vakati kwauchatyi kukumbirwa mari irewe kwadobling alpha. My advice to my tete is to love you from afar. You have an agenda and she should not fall for your tactics. Ketina musure mekuona apology iyi abvati aiwa kaBruno haudaro haundiratsisi iwewe kutongo uya kubitterness family wakasaina dhiri naSatan kungofona iko kuya uchiburitsa information muchiita semuri kuita tag team against my tete kwaiva kutojoina zvigore hapana reverse gear aluta continua. Nai unoda kuti sorry mama saka inini zvaunga kunditi mama everyday unoda kuti ndiite sei manjazvi. Nai unoda kuti sorry mama saka inini zvaunga kunditi mama everyday unoda kuti ndiite sei manjazvi. Iti come back to mom. Come back to mom. Inko wakati ndaimosiya masofa patogate ndichikubetsera nebitterness yako wakuda kundisiyeyo bitterness yako yaenda kupi azviiti. It can't be done, it can't happen. I'm sorry mama ini ndoita sei manje azviiti. It shall never be done. God forbid bad things. Ndo zvanisingadi. Kana ndandiri kuteresi mazuva ndobva ndaburuka kumateresi ndodzoka. Scatter nation. Mama for tata for scattering. What kind of nonsense is that? Hakuna sorry. Zvakaoma hazvo Ketina ari kuti hazvisi kuzomboitika. 365 musikana anenge ainavo achituka kubva kunanamura kunobata Bruno namasofa ake. Pane vari kuti ivo it's not only about Bruno, even other people. I know when some people start gaining influence, they develop an attitude and start thinking they are better than everyone else. What they don't realize is that there are people who should remain close to them, no matter how successful they become. Let's not be too quick to forget the people who supported us and helped us to rise in life, only to treat them like they are no longer important. Success should never make us forget where we came from. Remember the Shona proverb, natsa kwaunobva kwaunoenda usiku. Respect and value the people who helped you along the way, because you never know when you may need them again. Mashoko makukutu chokwadi. Yes, obviously she will forgive you, but she will never trust you like before. She will never keep you close because you went too far. Yes, no one is perfect. Chero vana vamai vanotocrossana asi makazozvinyanya, and you gave out intimate information kuvanhu vanonyatsozikamwa kuti vanovenga maishushu. Dai kuchinzi you just gave like maghost, you know, Vana Lulu, Nana Pamela Tamira. It was going to be like, oh, the ghost said. But kupa the worst enemy. Ma Irish. Nyaya yacho yakauma. But anyway guys, ndo zviro mastrotsi change chingokupai nyaya dzenyu. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.